Magadi mama. Tiripo magadi yenyu. Makuchika. Musandishike bata yana nyika 3 munyatsodzikama. Timbotsitsa handanze vana. Kana mchida kuti imbe mavhesi toimba ka. I don't need Debbie, yo. Step it down. Ndenda kufungisa eka kumasowe. Vazhinji venyu makagara muno makapfeka masutu. Munoita kunge misingaende. Ndiri kuona tumapams zvichiti kwa twakananga kumasowe. Ndoda kuti Mwari akuitere zvakanaka. Mukoma muri sei? Tiripedu makadi. Okay. So imimi mauya nevana venya. Muroora here uyu mama? Wangu. Ni mwana wakomana wangu. Okay. Ari kuita sei mwana wako iwe? Ari kurwara ndivetsere profeta. Anenge achingochema? Every day. Every day? Okay. Nai mama, muri kuti kudini kuchema kumwana? Mwana ari kuchema zvinosiririsa achipisa mwiri nekugwina. Parikambofamba zvakanzi zviri kubva kumusha kwemuroora. Kwemuroora? Wangu. Mhepo dziri kusimuka kubva kumusha kwemuroora. So imimi munofunga kuti solution ndeyekuita sei since zichinzi dzinobva kumusha kwemuroora? Mam nini? Munhu waMwari. Munoda here kuti batsire mwana nasi? Ya ichokwadi. Okay. Mama, sei ndiri kungonzwa mazwi ekuti zviri nani kuti muroora aende, zviri nani kuti muroora aende. Ndiyani ari daro? Ndini ndakati zviri nani muroora ambodzokera kumusha kwavo because kuchechi kwandafamba. Anenge achingonzi ndiye? Akoti mhepo dziri kubva musha kwavo ndakati ambodzokera vanogadzisa nyaya iyoyo. Ndikati makoti zviri nani umbodzokera kumusha wozodzoka. Ambogadzisa nyaya iyoyo iri kunetsa. Muroora, inzwa ndoda kuti uteererese. Hakuna kana mhepo 1 iri kubva kumusha kwako. Mama, ngataure chokwadi. Mwana wenyu paakaroora mukadzi uyu, maimuda here muroora? Because imimi mune mwana wasawira wenyu wamaida kuti aroorwe neuyu. Izvese zvakunzi kuchechi zvameno. Indauya panapa undizogadzirisa kuti chii chinoita kuti mwana acheme zvipere. Iwe muroora pamba ipapo ndopako. Taneta nevanhu vanonyepera mhepo kana asingade munhu mumusha. Nai muroora, nyatsondiudza kuti mwana wako anochema abatwa nani? Titangire papa. Nababa wake. Nababa wake. Mamnini? Enda munosiyana nezvejapisi idzo. Ndodziri kurwarisa mwana. Hapana kana mhepo kana 1. Musikanzwa ina baba wacho yakanyanyisa. Inochemedza mwana. Endai munogara pasi zvenyu. Can I do some serious stuff here?